Hey people, hello, Jiri say, Mori say, Mahuri say, hello, Oi bo here, Ori banya here, Kui say komuri, Kui say, team off, or say team off. How are you? Say ikoko kamuri. And we say, Priscilam Chipankura, we say, Rumbi Masoha, say, Veronica Matabire Tafadzwa Mamininkor Dokasi Kurumbiza Preti Paradzai Maria Gonda Tima Fundakumoresa Jampala Privika Wero Erika Zemura Tariro Mujinki Anesunyariri zviri sei Natasha Justin Chavukwa Polite Tarisai Matungunde Lokadia Chadunga Tendai Chipere zviri sei kuri sei kwamuri ikoko Levinia Chimandamba Pfumai machichitiko kudzai mundeiter zviri sei Jakazi Melissa Fabian Nyamukontiwa Faith Zaira Sneti Musindo Ashley Muyambo Portia Zumbunu Linda Tarwirei Meige Zimunya Meige Maitawataku Dioni Chitofu Nyasha Muguti Abigail Choto Utsuro Tatenda Abraham Magagana Jiri sei Oripa Bogoni Bigoni Tracy Motofori Queen Mwanzam Erika Zemura Mavis Grajena kuri sei Pedzai Simon sei Tambudzai Malunga kuri sei koko Energy Ndiyam Rhoda Madenibra Brighton Zimbiti Memory Mugadza uri sei guys ndakati 5 minutes dzikangosvika ndobva ndatanga kuita story time yangu handikwanise kupfuura ipapo pa 5 minutes muri sei kwamuri guys Peter Chase kuri sei Edmo Matiashe zviri sei kuri sei kwamuri ikoko how is everything or inewe janda ndakumhoresa 1 do ndikumhoresa kangani ka 7 ndomhoresawo vamwe ka Nyararai Kanyuru Joanna Chinyengete Tariro Muzhingi ndinoita ndambotanga ndapedza mastory times ndichaita Tariro Muzhingi ndambotanga ndapedza mastory times angu ese
ainyorwa zvisiri zvokunoku. Saka da kutaura mastory times angu ese ndomapedza, then tichagadzira kaprogram kedu kateti maybe let's say for example every Friday or Saturday toita zvemacalls, ndo zvatinoita. Saka da kutanga ndambopedza mastory times angu ese, ndio ndangozva ndazvipedza zvemastory times angu. Saka ndo zvandakati ndoita, ndotanga ndapedza ese mastory times angu. Handiti pane kuti mastory times angu andite zvokuudzirwa mapersonal story times nemumwe munhu, nope. Ndinge ndakapata zvangu kupata, ndakagara ndakadai, but mujere umu handina kuzopata udero. Njere dzangu hadzina kupata udero. Kautas Mugadzi, Tanaka Muganu, Petronella Banda, Grace Mutondo Muyambo, Spiwe Antonio. Okay, ndakutanga kutaura nyaya yangu. As usual, disclaimer, pandikuita nyaya yangu, I'm not even looking for someone kuti da kumusungisa vandada sei, dzingori nyaya dzandinenge ndichingotaurawo dzakaitika kare kare. Number 2, pandinenge ndiri wrong ndotaura kuti I was wrong. Number 3, I can't claim kuti ndakadana nhingi ndisina kudana naye. Saka kana variwo vandonge ndichipowo, that's okay. Handiti, right, that's all I can say. That's all I can say. But yeah, so ende futi dzimwe nguva kana ndikataura mamwe pandichiinclude my friends or my, it means kuti ndinge ndiriwo mugood books nevanhu vavo, ende vamwe vacho vanonzwawo kutoya kana kuti kuYouTube ndokwato vanonzwa kuuya zvavo tichomboita mamwe mastory times akasiyana siyana. So because ndokwatinoita nyaya dzimwewo dzatisingaite panapa, because vamwe havasi comfortable kuuya paFacebook. I'm actually comfortable kuuya kuzozvimiririra ndichitaura madhu namutuna angu andakazviitira, kwete kuti munhu wandisina kutombobvira ndaona zito rake kuti iro otanga kundiudzira life history yangu kuti ndakakura sei. That's impossible. Ndozvitaurira ndega. Andarya mashashari ndaimarya ndega. That person was not there. So that's the reason why I'm doing my own stories ndega. Anyway, right. Ndakatapa kuti ndadzokera futi kuSouth Africa, ndaita sei ndazotanga kushanda semaid, ndadzingwa kuya kwandaishanda kuhousemaid kuya. Saka zvaiitika manje pandaibva kumusoro area yacho yakasaka ndakatengeta semugomo. Saka pandaibva pepeka ndaizokrosa zimain road. So zimain road rinenge raiti ndofunga richindodzika richienda kuRandburg kumusoro kwamekuti raindepi. So zvakaitika ndezvekuti ndaiona this other guy aitengesa loan every day. This guy anga ne problem nerimwe ziso rake, wanda chiranga risingatooni, wani richiona. Saka ndaigara ndichimuona pese pandaita sei pandaipfuura napo. Ndikati iye asikatodiwo kutotaura neni, ndichingoti mheno munhu anotengesa sora. Saka mwe musi ndangoti I think ndakangoenda bananzi half day yava weekend. Zvikanzi uya ushande tokupo extra. Ukauya musaturday ndokupa extra money. Bananzi half day. Ndakutodzokera masikati ame ndamuona. Ndatomuti ndeipi yako nhaiwe mufesu yawe. Ndisingatozoti achataura shona kuti ataure. Ndobva tototi andotaura shona. He was a very nice person. Ndobva kutanga kutotaura kuti ndinotengesa bundo. Ndikati kosaka bundo rako iri unoriwana kupi? Ndindakufunga business manje. Because mukomana aenda makusenseni. Onoisa bundo like zvimapayo zvinenge vakasangana 10 akanyatsa kukwira mudenga zvakanyatsa kuita line zvinenge zvakanaka. Pandaizvona ndafunga zvakapata. Ndobva mukomana ndamubvunza kuti saka bundo renyu unoriwana kupi? Ndobva atiudza kwaanoriwana. Kwaitora vanhu bundo guys, kwangu siri padhuze. Kune mafarms anoitwa zvokurima loan. Ndobva ndati saka mari lese ndida kutanga ne20 kana 30. Ndobva ndipeudza mari akandiudza. Ndobva ndafunga kuti ini nditori nemari iyi yekuti ndange kunotenga bundo iri. Ndotongoenda paroad. Saka panapa kutengesa paroad panapa munomborambidzwe kuti bvata azvirambidzwe. Bva azotondiudza akatoti ndoona mota yapfuura apa ndo boss vangu. Vane vachiuya zokolekta mari like yanezuro. Ndova panhasi. And okay, no problem. Then vanenge vachiuya zvakare kuzoona kuti bundo iri rafamba rikati vada kuwedzera rimwe. Ende bundo remukomana iro raifamba. Anga asingagari dzimwe nguva igona kungototi auya makusenseni pepe by 12 atopedza ratopera bundo riya. Akuti namba atomeka kana kuti 5,000
5,000 rands per day. Hai ndinoona kunge zviri easy. Pana kuti ndoda kuitawo zvebundo. Patoita zvebundo ngati zvikanzi pati kumabhebha azviite manje. Ndikati wangu ndauza ndakuda kuita because I think zvinoita zvine easy money. Asara mbona nguwa kadza vanotengesa bundo but normally easy varume ndio vanotengesa bundo. Ndikati kana ngati aibo musi wandazodzingwa basa ndatora mari yangu ine ndakakuleta ndaona kuti ndogona kutenga bundo rakawanda. Ndakakuleta ndaona ndichibuda nezi profit rebundo. Indaiti bundo zvedu but iloni. Ndaona ndichibuda nezi profit rakawanda kuti hodha chekera. Saka ndotengesera but azviiti kuti utengesera bandotengesera. What you can do unofana kunotsvaga kwako kwaunotengesera. Ndotsvaga kusvika mbandi ndotsvaga pakaita space zihombe but zvogona kusungisa fune mapurisa zvokutengesa chibundo zviri illegal. Ndiye zvaandiudza mufesi iyoyo. Ndikati kwose usingasungwi. Akati gozi pana pandiri pakaita pakuwanda even polisi kati ndinokata kati no problem. Ndafamba ndichitsvaga zvikanzi tsvaga ndaenda kumwe ndangonoona kumwe ndaingofamba ndangofamba pandadzingwa basa saka ndadzingwa basa pepe ndandakona time yekufamba ndikamboti saka varungu kuno kwati varungu ndio vanoda zveloni kusasi kwedu ukoko kwatiri uko kwakaita kunge kugeta kuna munhu unoda loni ndobva ndaenda kumusoro ndichingoenda handitombozwi kuti ndaisvika kupi guys ndakafamba ndichitsvaga pekuti ndoita loni ndobva ndamboona pamwe pekutanga ndikati ndoita apa ndobva ndaenda pekutanga pepe ndakaita 3 good days. No one bought my loan. Ndobva ndakonekta nemwe shamwari yangu omwe aitawo izvozvo zveloni ndobva nditi ndokupa 20 zviuyu zvacho zvimaloni zviya for free. Kana wagonawo woenda kunohodha wega wondiudza kuti zvafamba sei. Loni yandakapuwa for free yestart hana kuti first day hana kutengwa inenge yakasvibirira kaikaita green ndobva atondise andirongera kuzoti ndichironga manje ndasingagoni kuronga loni yayo inofana kubuda yakanyatsa kuita stretch kudai so ita kunge hembe dzakafoldwa ndo zvanofana kubuda yakaita loni yayo ini ndaifunga zvakapusa ndo ndadzidziswa pepe imwe yacho inodambuka paunenge uchekera pa vadiwe loni inonhuwa imi loni iya apa inenge ine ivhu muzasi kamuyamuya pamusoro yakaita green. First day hana kutengerwa. Second day ndaenda pepe ndaisvika ndaisora ndakavata hakuna kana waimira kana ndoita sei. Third day loni yaya yakutanga kubva yakutanga kuita yellow. Kama jiketa yellow ichatengwa nani uye ndikudarika pepe atotanza kuti nhasi ndatengesa ndapuwa maloads 3 akapera ngopuwa maloads 3 sei inasanda ndakamboona kana 1 atenga. Second day ndapuwa maloads 3 futi haina ndakambotengerwa. Final day ndaitobva kusvono ndikati arega ndimbodarika nepa ndikangoisiya iripo ndikati ngambondodarika ndimboona kuti loni yaya yazodii ndobva ndatodarika nechinhu ndatoti ndakudzikisirwawo kusiti yakati ndobva ndatofamba ndaenda kupi kuloni kuya ndaenda kuloni kuya manje ndo ndatosvika mumwe murungu akamira ipapo pamberi peloni murungu uya akamira pamberi peloni pepe ndobva ndatoti iloni ndeyangu zvikanzi maribva namutengi ndakangotaura mari yemusoro wangu ndobva andipa 200 bva akandipa 200 yakatombodzoka imwe ndikatombowana mari yemi ndabva ndati mwari makanaka finally ndakutanga kukwanisa kutanga sei kutengesa loni ndobva ndatopa neembasira ndikatitora yaunoda because yange yayeyelo ndikati ndinoita sei ndikatitora yaunoda yese izvina neiende zvayo pabasa raimwe saka ndaitiwa nemunhu wandaifamba naye zvikanzi ndindakupa lucky saka it means kuti my lucky charm ndoraita kuti wani customer ndikati wangu hapana chandikukupa handikupi chunhu ini ndikupe mari yangu yandatengeserwa loni unoziva kuti ndakatanga kuitengesa zvaita seherewe loni yaiya ndazodzokera futi mangwana achoni ndazokera mangwana pepe kwange loni yakagredhewa yoni yakati vanhu kuna vanhu vanofamba uchicleana kaveve ndakasiya nezvigubhu zvangu zvemvura zvazvipo nechimwe zvimatombo zvandandagadzira zvekuti ndozombota ndichivata ipapo zvangu pandinosora ndakavata pepe paiva pamberi futi peikira paita kunge pabhasitopu kapaita kunge panomira vanhu vachidzikisirwa kombi ndo pandaitengesera ipapo ndakangowana 1 bhaya iyo musi wesvo ndo wandakawana ndambozowana futi umwe bhaya ndobva ndatombohodha futi imwe ndikati akana pandakazoinda manje ndakazosvika loni yabvisiwa zvese nemadhenda angu neuyu zvandandasiya zvandaitoti kana ndakagara paipa ndichimirira kuti vemota vagozomira vachitenga loni zvarohwa nemagredha ese zvarohwa zvawa zvaenda zvatorashwa zvasvika pasina chinhu loss inondoita sei mari ndandichinayo but mari manje zvamwe zvaizotonge zvaakuekera pepe ndanda kuti rendi futi ndanda kupinda ndofunga
totengesa takutopinda mu3rd month 4th month iri pandaudza imwe shamwari yangu kuti kuno kuita business reloni. This business handidi kureva nhema, it's a good business kana uchiziva kuti rinofamba sei, and futi I think une macustomers. But when you're starting this business handidi kureva nhema, loss inokunama wakatemba ukati vhira kudai ari padivi pako achitengerwa every minute, munhu akadai anenge achitotenga. Ndakabva ndati alright, ngandichinje position ndotsvaga pamwe, ndobva ndapawana pamwe bratisa loan pepe. Loni yedu kazhinji kachoni yaitsvuka yobva yaora, inokumidza kutsvuka loni ka inenge ichipisana, saka inokumidza kutsvuka, yatsvuka pepe yoita sei, yoora, yaora pana achada kuitenga. Ndozvakaitika pepe. Ndadedza mwe shamwari yangu adedza mwe, but agara tiri 3, but ndotozotama pepe, ndaigara pepe, ndaikudza but tazida pane another house. But this house vanhu vaipopo vaismoka nani stop, mhenu zvavangangori nangu ndasingatsova fara bhozi vainyanya kusmoka zvisingamboiti. Apa vaizoti kana vakatanga kurwa vairwa nani stop ka, even imwe mfesa yaimbogara imomo aita zvekudhiraivha makombi aigara achirova musikana wake zvisingamboiti. Apa musikana wacho aidzoka ka, aidzoka nyangwe akarohwa akabuda seziso richaenda badiwa aingodzoka, airohwa imi zvaisirisa mai musikana airohwa iyeye, aiti akataka kurohwa nemusika. Apa zuro wacho vanenge vachidanana zvakanaka, vachiyemerana, vachiita sei, mota dzichiridza maredhiyo, vanodzaka vanofarira kavanhu kuSouth Africa. Manhero acho munhu anenge achidhindwa, wamuroverei zvivo muchiwirirana zvakanaka naka pepe. Vanhu vakangoenda otanga kumurova, achirohwa apa ndiye anenge aswera achibikira mufesi uya asipo, oswera achimuwachira nekumuainira, adzoka urohwa. Airohwa ende aichema zvokuti wainzwa tsitsi kana musikana atanga kurohwa iyeye. Isu tichitogara zvedu murumu medu muya ndomandatogara, hakuna nguva kuchinja kubasa. Basa racho ungaritsvaga ungariwana, haungariwani. Ndadii pepe, ndazonhangirana tatsvaga uyu loni iya shamwari yangu akunda kunotora ndigiri neloni iya kumaminda kwekwa. Takambotanga takuinda dhirama rakaitika mai ndikudze taenda kumaminda kuya kwatandokuradzwa neshamwari nemukomana ndandamboti ndakamboendaona yakanoti ndongokuradzai kuti motengesera kupi chete. Wandaitanga neproblem neziso, ndobva aenda nesiko kubva ati but handifani kuonekwa nani nemurungu uyu because anondiziva. Akandiona achaudza bhosi wangu kuti inini ndo zvandiri kuita, ndikuuya nevanhu kunoku. Saka tasvika kufamba kuya veikokoko vanenge vatori nevanhu vavowo kuti uyu anohodha pano, uyu anohodha pano. Pawakangotora zvikanzi mukuenda kupi, taane imwe vaitwa madhiri, ndaipinda madhiri guys. Taafuti nemwe mufeso taiwirira naye aiva nemota manje. Apa mota yake yaiti kana yotanga kuekera kujambo sitatu kwamanje ka yaiti kuchu imota kanga riri mota ke white kanga ngori fani so kaitwa zvikiribidi kana kuda kutanga kusimudzwa so. Goja amene kuti kanga rika 3rd hand kana kanga 4th hand kamota kacho kanga rakadiki, but ndokachakaenda nako kachiti kana katanga kubudisa chihutsi manje. Rodhi yaizira kuti pa nechihutsi chocho, takaenda takamanikidzana takatongoguta zvokuskwizana, kanga rakadiki kamota kachoka. Pataenda pepe takafamba tikanobuda kuKrugersdorp kwekwe, tikaenda imi vedu takafamba imi takainda zvekuti zvekumboseka tigobuda muKrugersdorp kwekwe tichingoinda uyu tatamudira fuel mfesi uyawe. Tasvika pepe tikati tatisori 5 takaita tiri 5 ikoko. Uyu watiti ndipo pafamu pacho panapa, akagawanda kamafamu acho but asina hodha panapa, ndo pane loni yakanaka dzemataipi kaloni dziya. Tasvika pepe iye bvapi ati ndakupinda basa spacity ndisaonekwa nani nevarungu nekuti ndinodzingwa basa. Po vapinda basa spacity pepe ndobva ati ingoti ndoda loni, ngati ndoda loni. Saka mufesi yatata haya kamota kakatadira fuel, ndobva ati bo no problem tadi pepe. Murungu yauya ndobva ati bve pano kanzi bve pano, ndobva tati no toda kutenga loni. Tizikanzi imimi uyu murungu asiri anotekesa loni, munhu anotekesa loni maofisi ari kumusoro uko ndoko vanonobhadhara loni. Mabhadhara loni vanozokudza chidzokai uku kusure uku mopuwa loni yenyu. Ndozvaiitika ipapo. Kunenge kune minda ka zvamafanira kuti munda wamabarwe zvino zvimwe chete neminda ichi yeloni. Kunenge kune zvimameshini zvinenge zvakawanda zvinenge zvichichera loni yaya kuti ita sei, ichinda chine mapiri yakaita zvainenge yakaita zvezvo zvokuita sei, ichida zvimapiles kupi ikoko. Tade pepe vamwe vanenge varimo vachigadzirisa vamwe vachiita sei. Tarambidzwa tada kunzvenga uyu mufeso tati naye muridzi wemota akati unoreva nhemeyo unotirambidza kuti tiinde kumusoro. Taiona kuti imba yacho iko kundokunzi tinofanira kuinda. Uyu murungu ari kusure uku aiti hakuna kwamunoinda. Zvikanzi nhema dzako murungu yandobva atanga sei
uyu mufeso tati nemba tanga kumaisa mota mulungu yake akanoreva nhema ndobva anopinda pane chimwe chinhingiri chinenge chisikuta so tinacho nesu memwana bva anotigarira kumberi kudai zvanzi dzokera yakura kwamunoenda hatengesiri vanhu vese loni apa tatosangana nevamwana unenge wane mazirori vanhu vakatotenga kana kuti property neloni kunzoti hanzi kune munhu wakavaka kana kuti imba suburb nekutengesa bundo saka ukahwa izvozvo unongokufunga kuti neniu I can do that unoona manje kutonza kuti even apartment anogara ndogara maapartment anodhura nekutengesa bundo kungonda parodhi utonotengesa bundo munhu iye utoita mari nemvuri nekutengesa bundo tikati saka isusu tikuzvitadza sei unoona manje tatenga tikukoniwa kana 20 rands yaikoniwa kudzoka nekuti chiwani chipisi chaivana kuita 20 rands ndozvachaichaiyo saka vanhu ava kachifunga kuti every day vanenge vachiita kudzoka nekudzoka kangani ndakati panapa zvaramba imi skambodambonorenda pangu pamba so I remember this at the house here I think excuse me kana singarechi kuti anga asiri kukamerineka kuti achingogara vakawanda anga akatovaka like a cottage kuti awane extra money tikatonobvisa deposit ikanguruva yakadai gosi papa singaiti papakawatisa vanhu ndobva tachinja moyo patanogara pamwe kati no problem tasiya pepe tazoenda kuya kwataireva loni yaya tikati kana zveloni maya zveloni izvi ndo zvinotipa losi bcause hapana kana mari iri kudzoka tagara apo tatarisana pepe hatisina rimwe basa ririkwanisa kuita kumabasa hakusi kuwanikwa kumamaid kwacho hakusi kuwanikwa kunogwadza futi uchibatiswa zviya zvandaireva kuloni kwaramba tatarisana pepe mari yerendi manje inenge yanga kuti achiita deplete inini manje semunhu anga agara futi ane kukereke kwaanga achinda ari mustudent ndo yanga yasizin yana pastor Chris yaya yekuti kunouya na pastor Chris kuSouth Africa for healing school ndo ndatanga kuvolunteer ndikadedzwa vanzi ya uvolunteer ndo ndanga kuvolunteer pepe saka I remember this at that time ndakatombobhadharwa rent I think 2 times na mfundisi waive kuti kereke kwandaienda because at this time mari yese yanga yanyura kuloni tata investa loan yakawanda chifunga kuti mari yaichadzoka ndobva mari yacho yese yanyura uku tatabhadhira futi rent food wakandisa kwani papasina food saka zvazvo tikadzimwe nguva ndizvozvokuti tikapuwawo mari yekupi namufundisi pepe voita sei because ini vanga vazondibvunza kuti sikewo zvikufamba sei ndavati ndiri kumbozama kuita business reloni for what loan vakatonditi Sharon I've never pictured you as someone angana kutengesa loan ndozvavakandiita because I was a fundika ndairooroka chikoroona zvikanzi no I've never pictured you as someone anganda kundotengesa loan ndochokwadi tata no problem zvikanzi alright chimbozviita but handina kungokupicture uri munhu akadero ndimufundisi ndanotengesa loan iyayo ndaita losi kati ati mufundisi loan iyayo kuita losi ndataita losi singaiti saka manje mai vandaikudzai vavaye it's unfortunate handikwanisa kutaura zita ravo but mai vandaikudzai manje kuti ndo ndaimboti kana ndakuenda kuhealing school ndoti ndipewo tiketi ndakuendawo kuhealing school what ndo vaindidedza futi kunovolunteer ndobva watonditsvaga zvikanzi chero ukuda here mari yekuti unge uchitenga bundo rako iri handiti woinvesta wotasei woona yako wotangira ipapo pane kuti kana usina then nditokupa isusu wona manje ndikati no handisi kuda because ndakatya kuti vakandipa mari yeuyu yelonika what if ikasitadza kudzoka vandaisa yangu inini neimwe yeshamwari yangu mari yedu bva yanyura yese yakanyura yese guys takaisa losi imwe yekuti yange yakaoma ipapo makambota zhara yekuti matasana mumba unoshaya kuti zvinosaka toita sei hapasina veji chero anga sikachatengeki ndo stage yandandasvika ndobva taita sei pakuinda kunovolunteer mapai pandakati ndakanovolunteer ndakupuwa mari yerent ndozvaita sei zvazvakuitika kuti inini ndega vanga takatowanda saka taizopiwawo mari but yanga isiri kokuti I think vanga vasingadi iyeyo kuti waemployiwa nechurch it means kuti ini ndikanzi ndaemployiwa nechurch ndakutopinda papayroll every month saka vaingokuti huyai muvolunteer after mavolunteer pepe ndo pamunozopuwawo something
ndo zvaiitika pepe. Saka taiwanzoita tiri like I said 405 ndo maindira taiita pepe, tozopiwawo kana kuti ma2000 something like that. So I think inini ndakapiwa ka 2. Then ini vanaona kuti no zvekunoku zvinenge zvakuita zvichiita kundiremera. Ndati no, ini ndakuita sei ndakuda hangu ndaumba. But kuna mai vaya zvakare ngati mother michi ndakuda kudzokera hangu kumba. Ndobva wati alright, mina ndite sei, une mari yebhasi here yekudzokesa kumba? Ndikati handina, nekuti takaita loss pauyu pabundo riya, saka hapana mari yakadzoka from that loan. It was so bad. Zvanga sikatovutika, it was bad. Nozanonzi bad here yekuti wakambota loss yekuti unogona kusvika kushaya zoti kana mvura chaichaiyo unongomwa uchifunga ndo ratosadza rachoni, ndo loss yandotaura nezvayo iyoyo. Ndobva zvanzora no problem. I remember pakazoitwa mamwe mafunctions like it was a baby shower thing yamai vava vakatonda achimbomira utanga wambo atendawo baby shower yangu. That was my first time yekuatenda like a party yekukereke uko. Mamwe taingohwa kuti kune mababy shower, kune wedding wati anonzi bridal ceremony, mapati akawanda aingoitwa kana michato. Taita zvokungonzwa but maybe tasati akuita sense of belonging yange isati yapo ikoko, plus kuda nekuti tasina shamwari. Saka ndo yanga iri first party yangu yandikatoenda iyoyo. It was really nice kwavaitoitira kwacho, tikatenda tikatonzi yambike. Ini zvekubika hangu I'm not good at cooking zvekutodero, saka ndaingoenda ndinopara mapotatoes nekucheka mavegetables, kana kucheka iwo magaka anenge achidiwa panguva iyoyo, kana kucheka matomatis nemaonion. Ndo zvandakaendawo ndikandoita for this part. Tikatoenda paya tikatonakirwa zvikatopera. Ndobva ndatoti ndakuda kuenda rini, ndikati achirema nhasi kana zvicheka kana mangwana. Ndobva vatozoenda ndikandokumbirirwa mari kuna mufundisi. Ndakumbirirwa mari kuna mufundisi, but ndandaskipa before ndakukumbirirwa mari kuna mufundisi. Anonzani brother yangu anonditevera uya wandaiti akandikirikina aindipa mari yekuti ndinotsvaga temporary teaching, nekuti ndiye akazondimanikidza kuti noramba uchiapply what. Iye akazoendawo kuchikoro vaanoitawo degree rake, saka akaita human resource management. Uyu anogona kutodarika inini manje nditogoni. Uyu anogona zvokuti akatobuda nemakum laude pekutanga tingakata first 3 years vakati haya diploma yakati akadzidza paDurban University ndo paakadzidza. Saka mbatopasa mbaita pekutanga first 3 years baagraduate nekum laude, ndobva awana nzvimbo yekudzoka unoita like an honors, ndobva aita futi cum laude. Saka this one anotitevera inini ayo anotogona kutogona kwete kokumbobhaizira kubva zvake ari mudoko aingogona. Saka ndobva ati ane graduation. So hapana mumwe munhu aikwanisa kuenda kugraduation kwake kunze kwangu. I remember ipapo ndandiwa negogo yangu imwe yange yatobva mahills, ndokatononamisa gogo yangu yo yaiva yeblue, kandaida kunoti match blue gogo hembe yeblue. Ndobva ndaita sei, ndobva ndatotsvaga mari yangu, ndobva ndaenda ipapo ndainge kungobatanidzira ndikandoita sei ndikarega kuenda kugraduation yehashanzi yangu ndasina mari. Ndakaibatanidza mari iyoyo, ndobva ndaita sei ndobva ndakwira bhazi rangu kuenda nekudzoka. Then brother yangu anga achiri student wo futi ipapo, saka mari papa story nawo, but takatoenda out tikaenda kubichi. Kwaitonhora takaenda kubichi kuchingwengweta kuchinairira kuDurban kuya. Yanga iri first time yangu kubichi, ndaitongoda kuenda kubichi kuchita kutonairira zvimvura memwana ndakakuenda kubichi ikoko, ndikati ndingabva kunosina kuenda kubichi. Taingova ndofunga taitoverenga kuti inini hazvanzi yangu nevamwe I think 1 or 2 people because ndaida kungoenda kubichi, ndo zvandaida. Ndobva ndaenda kubichi kuya, aiva nekamera mazuva iwayo. Ndobva tototorwa mapicha tatopera bani racho, bva ndatoita sei, ndobva asondiperekedza kunondisiya kubus stop. Ndokuenda ndo maindira ndakaita kuDurban china graduation ichi yebrother yangu. Apa ndikamuudza here kuti wangu mari yandandinayo yese iya yakaita sei, yese yakarova pasi ikaenda neloni ikaora. Hangamuudzi ndikuda kutomukumbira mari kana kuti ndikomukumbira hangu mari, but hapana zvokuseta. Ndobva ndaita sei, ndobva ndadzokera kuJoburg pepe. Ndikati kana ina ndichazvikwanisizve, ina hangu ndakudzokera kumba. Ndobva ndakazokumbirirwa I think it was about 500 rands, but ndakumbirirwa mari iya.
isusu mibva ndatogara kumba kwanikwa mai vaivaiva vatozouya nemari yayi. I think it was around 11. I think vakatozotuma futi munhu bva vatonzi Sheroni ndatumwa nemari yako, vakatonditi famba mushe. Zvototi papa ndakuzokwanisa kuti ndinotsvaga pastor vaivai ndinovaoneka zvakanaka kuti ndakudzokera kuZimbabwe because yanga yatoo Monday I think ini ndobva ndatozoenda ndikatozoenda kuZimbabwe. Ndaenda kuZimbabwe pepe ndo madzokerera ndakaenda kuZimbabwe. Ndakatongona ndikabheka diki after ndapromisiwa because ndiro mviri yange rekuti ndapromiswa fake job kusvika ndaita maid, kusvika ndazotenga kutengesa bundu, kusvika ndaita loss. Ini zvine shamwa dzangu dzedze taita loss kusvika pakushaya chikafu chekurya, kusvika pakuti tata kutozobhadharwa kuita mavolunteer kuti tikwanise kuita sei kubhadharwa rent for like 2 months. Tadero tabva pandazopuwa mari yekuti ndidzokere because panga pasina kana option. There was literally no option imwe yekuti ndingange ndichita sei. Ndikati ndakudzokera pa tichiri ipapo manje ndandasirira pekuti vanhu patati time iyi vanhu vakadzokera unoita sei kundograduate. Saka inini manje I thought kuti ndichifanira kugraduateawo, but zvanga zvaitika manje pane unit irangu inini randakaita tichita as a group inini na Pius anowanzokuya aki kuYouTube ndoko anomboya kuma live stream. Saka takaita assignment ari magroups, handiti taita assignment ari magroups ayaya. Achazi kuti pane mumwe wechitiri ndasitombori 2 inini pane mumwe futi anga aripo. Achazi inini yaipinda nyaya assignment then another unit amene zvakaitwa unit iroro. Saka zvakazoitwa nezvekuti one inini yedu assignment yandakaita na uyu na Payaska yaiswa mamarks. Lecturer uyu, this lady was from Kenya. I don't know what happened. Every semester aigara achidangwa kuhearing nekuda kwekuti aikanganisa zvinhu zvema-students. So isusu manje zvakaita pedu isusu akandorekodha everything. I think akakangana kunorekodha one of the assignment kana kuti project yatataita. Ndobva tabuda maresults edu takafoira. Ndobva tatozviona pari paholiday kuti kuiva mamarks edu unengotoradzirwa vanokuratidza ngirini yacho yese kuti mamarks akamira akadai but azviona kuti pane mamarks edu asina kuedherwa. Ndobva taita sei saka mamarks aya inini I think nanditori katori 49 kasinga reshi payasa amekutanga ne40 chi kana kuti 50 chi. Ndobva tazama kusendera email kuna lecturer vaivai. Ndobva tazoudza mumwe representative wedu like I said kuti paprogram yedu isusu kune vamwe vanhu vaivawo respected vaivapo. Ndobva takatanga taudza as well. Ndobva tichisenda email kuna lecturer. Ndobva tasenda emails kuchikoro nakuna lecturer kuya. Ndobva tozozviona madzoka. Saka patakazodzokera kuchikoro pepe takaenda kunoifambira nyaya iyayi. Indi ndakatanga kudzokera vamwe vasati vauya because ndainda kuchikoro a week before. Ndaida kuzorora ndasingadi zvokuti nhasi ndasvika mangwana ndotanga kuita busy kumukira ndine hope ndakazvimaka. Ndobva ndatotanga kufambira nyaya yangu vamwe vasati vasvika. Pandakatanga kufambira nyaya yangu iyaiya lecturer yabva wati uya nema-assignments. Ndobva taenda nawo tatakamachengeta. Ndobva taenda nawo ma-assignments aya. Ndobva watigadzira asi zvakatora about first month zvisazvanyatsa kugadziswa zvakanaka. Ndobva zvazoita. Ndobva tatozobuda mamarks edu bva atozobva kuma40 something kuenda kuma70 something. Ndo zvakaitika vanga vakangana kuedha one uya sai. Ndio patakatosvika kuchikoro tozoona maiwe vanhu vanga vakatowanda vamwe vanga vakaita sei vanga vakaitirwa izvozvo. Saka zvagadziswa pepe. Pakaita problem yekuti pavakagadzisa kuSouth Africa uku like I said Monash University handiti it was just a campus of Monash University yekuAustralia but yanga iri kuSouth Africa. Now ndakanzwa kuti zvoni yaane imwe zita. So now inini patikazopedza I think a semester yedu yaya maresults edu kudai zoendeswa kuAustralia mechichaizoitwa ipapo zondonzwi zvakandonoka kuupdatewa. That was number one. Then another unit angatambo enrollewa because taida kuenda ku-exchange program. Ndobva azviiti kuti muinde ku-exchange program. Taida kuenda kuMalaysia ku-exchange program ndoko taida kuinda. Zvikanzi hazvigoni kuti muindeko neprogram yenyu iyi azviite kuti muite sei muinde ku-exchange program. Ndobva tarambidzwa kuinda manje. Amene kuti maunits edu akazoguma andobudira ava kuMalaysia here
I don't know kuti chii chakaitika ipapo. Saka pane kuti vazvigadzirise pepe, maunits aya akatanga kugadzirwa takatozongostadhira zvese hatinazoenda exchange program vataiita zvese kuSouth Africa, but maresults edu ndo paakameseka apo pese ipapo pakaperiod kakako. Isu patakatoti tichidzokera kupi, tichidzokera ndichitomufambira ndanditori kuSouth Africa kapapaitika madhuna mutuna isaya. Ndichidzokera kuti chinoona kuti tiri kugraduate rini, ndoda kuzwa kuti mari chichi dzese dzikudiwa. Zvikanzi no, hausi kukwanisa kugraduate. Ndikati kukwanisa kugraduate why? Zvikanzi hauna kupedza degree. Hazvimeke sense. Ndakapedza vandatoradza mauyu angu ese. Ndobva I think ndakatozozvifambira inini nditoriko in person. Ndakatozva kuzvifambira ndega. Then ibva watozoti zvatakutoita takutofonera vekuOstrlia. Iwo option imwe unayo. This year uchagraduate. Pari kugraduate vamwe vako apapa hausi kwanisa kuya kuzograduate. Zvotoita iwewe, ita option yekugraduate in absentia. Handiti kutoti handitokwanisi kuatenda graduation. So let's say zvinhu zvakaitika muna February. Example, ndakanga kuti vanhu vakagraduate rini, but it's an example. Asi vanhu vozouya kuzonyatsa kuti atenda graduation year muna March. So February wese yakapera ndichifambira zvinhu zvangu. Apa ndasatomboziva kuti handisi kukwanisa kugraduate. Ndobva zvazogadziriswa. Ndobva kuti azvigadzirisa, but zita rako uchazograduate in absentia around June, July. But kupi? KuAustralia ndokuchadangwa zita rako. Kumonash Australia ndokwauchadanirwa kunoku, hauchadanirwi kunoku. Ronodanirwa kupi? KuAustralia. Ndikati basa nazvo iri bho. Ndobva ndatorega kunoatenda pepe. Anyway, zvokwata zviya zvokusagraduate vamwe wako vachigraduate. Maiwi, ndanga ndakagara kudai ndikati kana ndomboti kana kuenda paFacebook kana kumbotobatidza foni nekuti vamwe waifona uchiti muri kupiko titori kuno mukagraduation here. Guys, usipo tatitori tatiri vangani vakaita problem iyoyo. Tandiripo zvedu kanhamba kanga ripo. Handikati kana handitomboti kana kudera foni yangu. Vanhu vachifona mai mwana tatakawanda asikamboitimi. I think takatosvika kubodi 10 or 11 vakaita same problem. Zvikanzi hamukwanisi kuatenda graduation. Kati bho. Then ibva zvazonzi macertificates enyu achauya kupi? Achawira kuZimbabwe. Ndiko chamatuna. Saka kune maoffices ataizoenda kunotora macertificates. Itomboimira, but ndakazotora hangu macertificates angu kuZimbabwe ndokwandakazongonomatorera. Tomirira ipapo. I think ndo pakabva futi mviro yekuti ndanga ndisina basa nekuatenda graduation ceremony. Even kunoko ndanditori muno munyika munomu vanhu vakatondofunza kuti hauna kuenda ndakatanga kungofila kunge kuatenda graduation ceremony hakuna basa. From gore iroro randakatadza kuatenda vanongofunga kuti ndabasa nazveni handatomboenda ndikana kunoko ndakatoti handisi kuda kuenda. Zvikanzi kunoko vakatombondimanikidza kuti hausida kuuya here because chaizonzeka kuti mastudents ese anga asiri munomu. Saka unonodada nani, munonotorwa mapikicha nani tiri 2. One face anga abva kuMyanmar ineni. Kana ndikati kana tinoita tiri 2 tichingofambidzana. Ndikati handidini. Ndikati munonditumira certificate rangu. Ndakatoramba because that feeling yegraduation yekunoko I feel like it's different neyekuZimbabwe. Maona manje ndikati handindi zvangu handitomboindi. Ndo zvanokwanisa kuita, but mabrothers angu ese uyu uya unopasana makumu laudu unogona stereki uyu akagraduate ndikatoatenda. The other one, third one, kutoita second masters yake. First one yandaireva social inonzi chingo dzavo social work akatograduate mama wakaenda, but this time yaanograduate kana Mwari vakatichengeta tese haiwa ndinoinda iyo ndinenge ndinenge ndakupurudza ndiriko mai mwana ndichita ndamboatenda graduation asi ndamboatenda kaini asi ndamboatenda ndikatanga kungataka attitude kekuti handakana basa nekuatenda graduation, but ye brother yangu third born ndikuiatenda. Uyu wandaitsvagira attachment musiyo ndikuiatenda futi handiregi. Ndinenge nditi nyangwe zvikanzi handipanopuwa matiketi ndinenge ndiriko ndichipurudza zvisingamboiti. So anyway, yeah. Saka after izvozvo handakabva ndazodzokera kuZimbabwe. That's what happened. Ndokubva kwandakaenda kuSouth Africa handina kuzodzokera futi chinotsvaga basa kana kutsvaga nzvimbo yechikoro. Pandaitomboda kumbonda paUJ ndanda kunoita honors ipapo because ndandanzwa kuti panokwa mabhezari ndo zvandandakwa. Asi handina kuzokwanisa hangu kuindapo ndikazosiyana nazvo. Plus ndaiteverana nepane shamwari dzangu dzandaiteverana navo vanapipirwa ndo vandaiteverana navo ivavavo. Ndosaka ndakazoguma ndakunoku.
because zvese zvataingoita tanguti ivo vakatanga indotevera, vakatanga indotevera, ndo zvataita hangu ini ndaitevera sure, ndaisongomirira ndotevera sure kwavo, ndo zvandaita izvozvo. Saka yeah, that's why happened. Ndikabva ndadzokera kuZimbabwe bva ndatombogara ndikati kana ndambozorora because ndakatozomboita mabayo nekuda kweloni yairema, ndikaita mabayo anga ari serious ekutoti ndakaita 3 days ndisingagoni kana kufamba ndine mabayo chete. Asi handitadza kana kusimuka ndaikoniwa ndaita zvekutosimudzwa nevandaigara navo tichienda kugona kubathroom chaiko. Ndakagwadziwa, ndakarwadziwa zvimwe zvokuti mabayo iwayo eloni iyoyo yairema sikana, yairema. Ndo losi yandoti business randoti ndakaita losi yanga isingaite ini nemafriends angu. It was a bad move yandakaita, ndikazodzidza kuti in future kana ndakudaita business beta ndimbotanga ndiri 1 ndimboona kuti ndinoita zvokuti ndichifuura ndichisimuka ndichifuura ndichisimuka, because ipapo manje inongozi investa nemari dzevanhu mai mwana zvozodii. Mind you, this happened like I think more than 5 years ago, kana kuti 7 if I'm not mistaken. Kare zvakaitikira papo ndikatongodzidzawo kuti life inogona kungokubhaizira just like that. Ndobva ndadzokera kumba ndikati semester yese ndakambozorora, ndakagara ndiri maid wepamba pedu, maid wamai Sheroni, ndichisuka hangu ndiro dzavo, ndichimeka shuwa kuti vana vavo vaenda varya kuchikoro. Ndo zvandaita semunhuwo munoona manje akashaya anomumitisa kudai. Saka ndo zvaitika. Amakati Prophet, no, ndikuti ndofunga ana dembo wanonoka, ndikuti takainvesta mari yakawanda mukati meloni, takatenga loni yakawanda, ndobva taita loss because loni haina kutengwa. Loni yandikutaura I think loni hamusi kuwisa mapundo aya anodzvarwa pasi, ishangadzi ndo dzandoreva kuti yataitenga. Saka iyoyo inonzi loni yegreen yayi inodzvarwa pasi iyayi ndo yandoreva iyoyo. Takaitenga chifunga chaita profit asi hatina kuita, ndobva yese yaora, hatina kutengerwa. Asi vamwe vanhu vaita izvozvo vaitengerwa. I remember this guy wacho niyo wandereva kuti akazotiti mumwe musi, so akanditi inini unoziva kuti zvimwe zvinhu hazvidi kungoenda kungonotengesa wakadero, unofanira kumboenda kumafundisa aya vanokupa tumvura umbonomwaya around the road. Tikanzi ndinomboenda chigubhu changu ichi ndinonospreya muzhira kudai, so vanhu votouya vachitenga. Ndikati okay, kuda ndo zvakaitengerwawo, kudai statisinawo chaita kuti titengerwa. I don't know guys, but ndo zvakaitika ipapo, ndikatoita loss. Hanzi inonzi chitafu, handizivi ini, ndinongozva kuti iyoyo shangadzi dzodzo mapundo iwayo. Manje chifoni changu chiriko, ndadai ndakuratidza pakamera kuti yandiri kureva ndeiyi iripo inotengeswa, kwete yedu yekuti yekera yeye unondodora kudai, so unondodzura muyekera mugarden mao ndokuendekera kuriko chaiko yekuti inenge iri yes like mumaground munomanywa muya munotambwa bhora, iyoyo inenge ikaita green yakadai, so ndo iyo yandikureva. Ini ndinongoiti loni hangu, handizozi kuti rimwe zita rinonzi chii. Hanzi vamwe inonzi artificial turf, hameno ndo pronunciation yacho iri. Ndo zvakaitika, hatina kana kutomborya kana profit. It was a mess. Apa ndatoitaura in a nice way. It was a mess guys. Zvokuti unoinvesta mari yese uchifunga uchaita profit nokuti uri kuona kuti uyu ari kuitawo profit. Imi zvaigwadza. Tikazomboibirwa futi kalonda yacho yakazombobiwa iyoyo futi, taenda pane mungirini imwe ndobva yabiwa. Maiwe ndatokanga mwe musiso ipopo tichitsvaga futi kwekuti tiinde kundotsvaga pangu pekutengesera. Ndakazombofamba tichingoinda tichimboenda tichikotsvaga tichimbosangana nevamwe vakasiyana-siyana vaitengesawo maloni. Ini ndo zvaindizondigwadza kuti vamwe vari kutengerwa sei isu hatisi kutengerwa. Ndo paitirwadza guys. Ndingambotangidze mozoona chimunya, ndo zvaindirwadza mwe musi guys. Musi uyu I think kana Mwari vasati vada kuti ushayike haumboindi guys. Kwakatanga kunaya mvura iyava nelightning, chimvura mabwe chechiya. Saka zvazvakaita inde tofamba pazasi pemiti tichifamba chingoti ndikatsvaga pangu pekuikira. Ndaiendepi ndichifamba kumadheudheu kumba kwevarungu. Varungu vacho vanenge vachidaiwo vachirora mawekera avo. Ndakangoenda ndikangonovanda kudaiwo. Moza lightning ye inokwanisa kurova kana kuti muti uchidonha. Ndoiti kuti hane zvaiyoyo
mwe miti uchenso kuna sakoti ndotova ndepi hakuna kana kombi apa ndanaiwa memwena ndakungofamba ndichihuta kudai so tichingofamba tichitsvaga bva ndazoonekwa nemamwe magadhi tikanzi yakuno imi amuzive ndakati Jehovha ka dai ndaida kuinda nhasi ndaingoinda ndichitsvaga pekutengesera rero bundo ndandoindira bundo meni ichida kuti pwa uchisi kuona uchiti pwa mota dzese dzotanga kutidza mabhera kuti pi zvanga zvakaoma hazvo ndokubva ndatozoinda pane imba iyoyo ndanzire magati uindepiwo uchina kukunaya kuti kukupenya kudai kandi kuenda kumba zvikanzi no uri kuona zvekuita mheniyo ukuona here kuti miti iyo iri kudongotswa nemheni iwe unorohwa nemheni iwe ukafa pano izvozvi ndobva ndakaenda papa pane mazimbabwenzi pakaikira magadhi iwa yanga pangati 3 ndatosvika vaitobikawo chisadza chavo muchiekera mainge wangoriwo nekarwo mugangaripo tangogara paipa ndikungohuta zvikanjimira umirire mvura ita sei ipere life yekubatanidzira inogwadza guys. Ndagara muya muchimba chiya ndamirira kuti mvura ipere paya ndokupandakazwa kuti yati momo ndosokutanga kufamba kudzokera kwedu kuya kwakugete uchi uko achi uchidarika kuya kwakunenge uchidirika kumba kune malights akanaka uchiona kuti vanhu varikura makalife kawo maapartments akanaka ayo uchidarika memwana ndichipomha mvura ndikati Jehovha musiku wedenga, is this the reason why ndakaita degree ndikabuda distinction nanesitopu ndo here zvandaivata ndakasvinurira mapegisi izvi ndichisitadha kuti ndirohwe nemheni ndichaga kuti ndotengesepi bundo imi ndikati kana zvogwadza izvi ndobva ndati too late mbaenda guys. Munhu akakuudza kuti ndikatenga stand ndikavaka zimba rine 16 rooms nebundo unohwa sei? Hanoti it's easy but achitokudza kuti iyi mota ndakabva kuitenga manje ndine mota ndakatengera mukadzi wangu marori ndine 3 nebundo handakati zviri easy but ndikati haiwa kana ndofunga izvi hazvina calling yangu ndikasiyana nazvo ndikaenda kumba ndo masira ndakaita bundo iroro. Remember this other guy akaenda kunobatsira unotora nemota yake akaseka akati masuweji ndo kunonzi kutengesa suweji kwamuri kuita uku guys. Iwaka business ndakabva ndambozviudza kuti in my life I will never try to have a business nekuti mikaka yandandaita tikapfirwa kunze ikuvava mikaka iyaye nemavheji tikasvikoniwa tikabvapo izvi ndahamba South Africa ndakuda kuzama kuita zvebundo riya kunzi kutengesa zvina apa zvikabiwa apaurwa nemhini andikati I think I'm not a business person. Ndakatozviudza ndikati I'm not a business person. I should never ever try to even start a business in my life. Ndakati bodo handikureva nema ndakati yes haizvogwadza izvi ndokubva ndaita sei paya ndokutodzokera kumba ndokubva ndatanga futi kutsvaga temporary teaching. So ndichaita sei mangwana ndienda kudzoka kuti temporary teaching again kugoromonzi ndobva ndanodzoserwa pachikoro chaiva panext nekuhigh school kuya kwandaikudza uyezve kuzama kumboti ndiende kunojoina kuprison service nekupolisi dhirama rakaitika ipapo. Unomanda kupolisi ndikaenda kupolisi depo nditsvaga nzvimbo yekuti ndimanye kupolisi ndakadzingwa ndikanzi bva pano hauna masubject akakona eform 4 hatidhiri nezvedegree. Ndakaenda guys ndakatopainda ndikonzi ndauko ndobva ndasangana nevanhu vaimanya muMorris depo vaya vanenge vachitrena ndobva mukomana namba kanditarira zvikanzi iwe dzoka pano zvikanzi saluti zvikanzi iwe mukomana nomuziva ndikaenda nomuzivi zvikanzi anga achiita nokuda apa gaya kuti uri kunzwa rwoka vanhu vaya vanombowachisana zvikanzi muudze izvozvi muudze handiwange uchimutarisa here ndakapata guys. Ndokuya ndichikudzai mangwana iyoyo manje ndakutobuda muZimbabwe takuya muThailand manje nyaya dzangu dzakuti dzichipera very soon ndiye tapedza zvedu very soon ndinenge ndapedza mastory times angu
totanga tumwe programs turi different. But manzwa ma-stories angu from the horse's mouth. Kuti munhu aindipidi kuzirira ma-story angu manje oita ake manje. Kuna zvinhu zvakadira sikana. Zvavafana kuti ndaitengesa loni. Wanga uripo here pandaitenga ndaiva ndoga here pandaitengesa muloni. Ndanditi ndoga pandaitengesa loni. Yeah, zvakaoma hanzi it's called loan artificial, inotengerwa. No, yedu isusu yataiva nayo ka yekuti I don't know kuti vanotanga vaisa ndofunga like zvanotanga vaisa mufudzo voindoisa because inenge ine ivhu muzasi umu yaiva neivhu muzasi saka ine ivhu muzasi ka vanozoinda vototanga kutondoidiridzira yoda sei yotokura ndozvainge iri itori chaiyo inotoyekera inotodzvarwa kumafarms ndoyandikureva iyoyo. Hanzi Sharon une nyaya iwe seyamwe tisina. I don't know, it depends pamwe unadzo but hauzivi kuti unadzo, maybe is the only way andinoisa ma-stories acho ndinomaisa muma-departments then ndaita nengomaita one day but ndinomaita categorize so that anopera no yange isiri artificial yataitengesa yaitova chaiyo loni inotodiridzwa nemvura ichitokura yotozochekererwa ndoyandikureva iyoyo loni inenge iri yegreen itori nemavhu muzasi wotanga kutoidzvara yotanga kutodiridzwa ndosaka ndichiti yaizopisana because yekira iri kuzimbabwe asina mbozviona handizivi kuti vanotengesa kupi ndakatanga kuzvionawo kupi ndakatanga kuzviona kuSouth Africa. Zimbabwe I think zviriko but handizivi kuti zvotengeserwa kupi. Chipisi chitokotoko chinenge chakamezhwa kuitwa square chaita I think 20 rands. Pfuma iyi ndakaenda waida kuti ndidzokere nei ndakandisina ndoshuwa ona ndosaka nditaura chokuti kuti ndo zvakaitoitika. I don't want to lie to you. Ndikatanga kunyebera kuti ndakaita mari neloni ka ndine chokunyebera pfuma iona ndakatoenda ndisina kana chinhu kana zepe ndakaenda ndisina kana chihwisi chaicho chinotsva kusvisvina kudai ndakaenda ndisina papasinawo hapanawo zvandaizviita. Hanzi waitengesa ibundo chaiyo bundo chaiyo ndoradaitengesa papasina. You guys hamunamboita mabusiness mukaita loss here. You guys hamunamboita mabusiness mukaita loss imi. Apa unenge wazviona watenga mansion wakuona kuti pamba pako patone swimming pool watone mota 6 watone ameno handizivi kuti unenge uchivata mubhedha unenge uchitaura here kuti mhoro mauka sei panguva yacho iri paunotanga business iroro especially ukanzwa matestimony. Try that same business. Zvakaoma ndikati nangu ndikaona loni dzimwe nguva ndotosasa kudivi kuti don't even try me uone manje. Don't even inorimwa utorimwa. Ndakombera kuti 1 hour yangu ikakwana ndobva ndapedza zvangu live yangu ndozokubatai kuYouTube. Madhirama yangu akawandisa. I think guys munondiudzira kuti munhu wese hana nyaya. I think munhu wese anogona aine nyaya but it depends kuti unodzitaura sei nyaya dzako ndofunga. Waona manje dzese idzi dzandikuti ndakambodzitaura kuYouTube mandangoita summary zvangu ngatingoti this time kuFacebook ndiyo yoyo chaiyo tawanda mpovu. Iyoyo chaiyo ndiyo exactly. Very correct. Notenga ndakazviita inini. Ndikaona ndane mota ndidriver nditi ndane mota yangu tengesa bundo. Zvinoitika zvakatoitika losi ikatobuda svinhu losi zvese nestress ipapo ndikatosamari yese ndatinayo ikapera kuti handifungu handina kuzomboda kuzama kuita any business in my life nekuti ndanda kungofunga ndoita losi.
Takaita loss, guys. I'm not even joking. Pakati kwa loss yange iri serious. Itori serious. So don't mari yacho anditombo kuitaura. Yange yakawanda mari iyoyo. Apa tabatadza mari. Gaya kuti wangobatadza mari nevanhu vangoekera. That was the other mistake yandotaura kuti tabatadza mari. Guys, panapa hatitaure nyaya dzemasocialites kana maceleb. Wrong platform. Wrong platform. We don't talk about my socialites pama live stream. Ma socialites tinokutorana wakati ari maskits edu atinenge tichitaura zvedu tichiseka, but kana pari pama live stream, no, I don't do that. Hanzi munhu wese ane hisi, it's only most people keep theirs to theirs, not sharing. Very true. Very true. Yeah. Ndakaona ini mota ndoidaka, ndakatanga kuona ndatori mumota ini ndichitodhiraivha ndichitonoonerehwa pamwe nemazive vanhu. Zveshuwa haunyevi nemaconstants chuma. Very true. Hanzi yes, very true. Haurevi nema-aleta, it's true. Vamwe vanhu havadi kushare publicly. Saka inini manje zvakasita kuti ndiuye kufacebook nazvo, like I always say kuti ndaiita hangu mastory times angu zvichingondinakidza ndiri kuuyuyuyu, because ndada kuti channel yangu up to now pane zvakawanda zvachazokupai pamberi apapo. It's only unfortunate kuti ndichiri kuThailand, so there's literally nothing I can do right now. Totombodhira nezviripo zvekungoti tinoita malive netimaskits izvozvo, but kana taakuZimbabwe, aiwa tichange takupaiwo zvimwe zvakasiyana siyana zvakawanda wanda with God's grace. Ndiri kuita zvemadhuna mutuna. I think I'm a dhuna mutuna person. I'm a dhuna mutuna person, atisi banda. So yeah, like I was saying, ndachipindura ndingati kupindura but ndachiudza aleta kuti saka like ndine ndichingowonawo timwe like vanhu especially varungu vanoita mastory times avo. So ndopa ndakatanga ngoti, you know what, I can actually do my story times angu as well. Why can't I do that? Ndopa ndakatanga kuita mastory times angu. But it's just unfortunate kuti pane mwe vamwe vanhu vangu vachingouya veve, then auya ka utosvitira pamwe story time yako uchitoseka uchionakirwa pepe yopidigudzwa kunzi uri bhita, uri negodo, uri musatanisi, uri nyaya dzangu dzandazvitaurira ndega kuYouTube, nyaya yangu ndaita bhita pakuti chiitosekesa futi. Ona manje. Saka ndakati no, I'm gonna go kuFacebook kwacho ikokoko kwavari kunditi, because now I wasn't doing my life kuFacebook, ndaita zvinhu zvangu zvese kuYouTube. Ngati no, handingambobhuliwi ndakangonyarara ka vanhu vachindipidigudzira mastori angu, ndikundonomataura ndega ese. Ona like ndosaka ndakazviti ndokutouya kuno sinachavifane zvinosiyana kutoseka zvako usasekayo. Ona saka ndakandiwaya kuzomaita ndega mastori acho iwayo, because I'm not even ashamed. That's what happened and I have to own up. Ndo zvakaitika, I cannot undo that. Ona saka handizodi kuti mwe munhu auya achinditaurira nyaya dzangu achipidigudza. Ndositaurira ndega ini. Iwo ndinokuudza kuti kana ndakarambwa sha time unenge waexpire wakapa time yacho. Unenge waexpire wakwa nezvimwe zvinyowani waona manje. Hanzi china uyu tatenda sachiyasisei. Saka uri kuita nezvei manje history yako? Inini I'm a nobody. I'm just a wandering soul. Ukatanga futi business is the people who are most likely to bring you down are the people you know, mostly Zimbabwe. Wow. South Africa, ndifungoti I don't think ndikudzoka South Africa wangu. Ndaya kumbando kwandiri kuinda. Ndo kwandiri kuinda. But inini ndinombomira zvangu nyangwe zvikaramba, but ndogara kwaGutu Abigail Ziso, ndokwandiri kwaGutu. Ndiri kutsvagwa ka. Ndiri kwaGutu Mupandawana. Vapei address yepaGutu Mupandawana. Ndiri kutsvagwa kwaGutu Mupandawana, ndokwandiri.
ndiri pagutu mupana wana mopaziva pagrowth point ndo pandiri pagutu mupana wana pane vaya vari kunditsvaga veve vaida kundityisidzira ndiri pagutu mupana wana tinenge tiripo nezvifudzamombe ipapo takamirira vanhu ngavauye pagutu mupana wana tiripo zvedu nematanda edu tiri pagutu mupana wana takamirira vari kutitsvaga veve saka ndo kwandiri right now ndiri kwagutu tiri kwagutu ndo kwanditori izvozvi pagutu mupanda wana paya pagrowth point ndo pandiri ngauya pamashopusi mondiudza kana masvika ndobuda ndokuonai pagutu mupanda wana ndo pandiri ipapo very true iripo tiripo akumanodzi hatizokuzivi zvedu ndisu vaivaiye vakakura vasinganyanyi kunzi saka tinenge tiriko kune zvifudzamombe ndokwatee tiriko maita ishe ndokwatee tiri maona manje tisu vekushaya vaive isu vekushaya mafesi so tisu vanenge vachidarikwa nemafesi tisinganzi mirapo nekushata nekushaya futi vanotimitisa waona because unenge wakashata zvekuenda saka tisu vacho isusu saka hatizozivi ikoko but tinenge tiriko zvedu nezvifudzamombe tichifudza tese nezvifudzamombe kunofudzwa neall genders saka ndokwatee tiri ikokoko tinenge takakumirirai zvenyu I think 1 hour yangu yakwana guys. I'm going no saka iyo saka ngachindibvunza kuti uri kupi ndiani apa ndi-Abigail Ziso asi ndiri kwagutu kwagitsi ndokwandiri ndiri kwagutu guys ndakuenda kutoshayiwa zvisene kurambwa zvisene kutoshaya kutoti kushayiwa kutoshayiwa chaiko anenge achiti unge wakashata zvekuinda toshayiwawo saka mini kuti kubva ndiri mudoko kusvika izvozvi 40 years handisati ndambotonyengwa nemukomana kuti iwe mira ipapo ndokuda handisati zvindo zvakaita kuti ndinge ndine maresults ekuti ndishayiwa anondimitisa uyezve nekuti ndibviswe chibereko maona. Good night guys. Good night guys, bye. Ndakuenda bye maspinster ndiri muspinster bye guys. Makish, wow, that's your own sentiment. There's literally nothing I can do about that. Handikuzivi kwabushu, you can't misplace me. I'm from Gutumpandawana, so akandipine hazina makuzviwawo kwagutu kune vanhu vakanaka iwe unofanira uchibva kwabushu handikuzive ndobva kwagutu nyange ukandibvisako nekushata kwangu ikoko I still come from masvingo kwagutu ndokwandobva ndokwandobva ndiri kuda kumitiswa ndakanzi ndifanire kutsvaga munhu anondimitisa saka ndinoda kumitiswa ona ndozodzoka futi pano ndichikuudzai kuti aiwa zvazoita ndazomwana uya andimitisa maona manje hanzi chii hanziko kagreen pin kari apa nderekei handisi kukaziva kagreen pin aiwa ndidini uwo une profile picture yemaskeleton. Nap. Guys, good night. See you tomorrow.
See you tomorrow.